tinoda kundotanga tatora ivhu reipapo tichitya kutsitikwa. Vaprofita vaMwari vari kutya muprofita waMwari. Alright, kana even makandiwa asiri waMwari. Izvo zvaakangotaura izvozvo chete. Inini ndiri muprofita waMwari handityi. Nyangwe kusvikapo ndichita basa rangu raMwari handivhunduki. Why? Because ndina Mwari. Mweya uri muna makandiwa kana uri waMwari haurwisi uri mwandiri waMwari. Mweya uri muna makandiwa kana usiri waMwari ukarwisa uri mwandiri waMwari haukundi. Pamusoro pake aprofite mweya waMwari haupotsi. Haupotsi mweya waMwari. Hazviiti, hazvigoni. Mweya waMwari unotaura izvozvo chaizvo. Chaizvo. Hezekaya paakatoudzwa unzi waakufa nemuprofita Isaya ende anga achifa zveshuwa. Prayer ikachinja pfungwa dzaMwari yakanamatwa naHezekaya. Isaya akazodzokazve achiti ano isoko muzive zvokwadi. Verengai soko muzive zvokwadi. Verengai soko muzive zvokwadi. Verengai soko musavharwa nemiwo vari kuendesa pfuma dzavo mbudzi, mombe, hwai, huku kupusa here. Hamugoni kudana Mwari mimi. Jeremiah chapter 33 verse 3 inoti danai kwandiri. Haina kuti endai modanirwa. Danai kwandiri. So ndoda kuti kune vese vari kufunga nhau yekuda kuenda ku 1 million. Enda uchiziva kuti uri muprofita waMwari. Kana usiri muprofita waMwari gara warega kuenda ikoko. Why? Because panguva yauchaenda ikoko uya anosimboti uri pamberi pevanhu uchiprofita achidaira achikunzwa achipindura wasvika uko achanyarara uko. Uchanyara pamberi pevanhu kuita kunga imbwa yakwira iri 1 mubhazi uri ikoko. Muri yeZimbabwe makadini, munofara here? Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Rinononoka ndirisina murivo. Inini nhasi nyaya ndauya nayo ndauya kuzokupa secret. Kana kuti chakavanzika chiri pamashoko aprofeti makandiwa. Ndauya kuzokupa secret yamanga musingazivi. Ndoda kuti nhasi kubva nhasi muizive. Number 1. Number 2, ndauya kuzokuudzai 1 muprofita anoona asingapotsi. Handiti vamakandiwa vakatotaura kuti neni ndiri muprofita asi ndinotombopotsawo. Ndauya kuzokuudzai zita re1 muprofita asingapotsi. Iyeye haapotsi. Nyangwe vamakandiwa vakaisa tsono vakamuudza kuti muhomwe mangu mune, anotaura kuti mune tsono. Nyangwe vakaisa tsvina yembwa kana kuisa mhodzi dzematobwe, iye anonhonga tsono. 1 muprofita asingapotsi zvekuti iyeye vakaita zvemafanizi naye, miliyoni inotorwa inobaya. And I'm sure kuti musi uchaitwa makwikwiwa yaya, iyeye muprofita iyeye anenge aripo. Right. Ndakuda kupinda munyaya yangu zvakazara. Sengwa dzose musakanganwa kulaikawo video redu. Vasati vasubscribe itaiwo zviri kuita vamwe. Kuita kuti zvinhu zvitiitire zvakanaka. Ini ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Kune nyaya yatenderera hama dzangu muZimbabwe muno mazuva ano atiri anaya, yaProfeti Emmanuel Makandiwa, avo vakataura vakati daidzai vese vamunoti vanoprofita vanoona vauye. Kana vauya ini ndichaisa chinhu, ndichaisa test, ndoisa chinhu muhomwe dzangu ndoti ndiudze kuti muhomwe dzangu munei. Akataura kuti mune chakati, ndiri kubvisa 1 million ndopa munhu iyeye. Kana ikasabuda ngaandisungise, tinosainirana pasi nyika yose ichiona.
ndoda kutanga ndaverenga bhaibheri panapa, nokuti kana takutaura nhau dzechiprofita hatifani kuenda kutambira kure nechinhu chinonzi bhaibheri, nemhaka yekuti pese panotaurwa nhau inonzi profesi kana kuti chiprofita, ndinotenda kuti pasina bhaibheri hataimboshandisa wedhi rekuti chiprofita maringe nemaziro angu, handitika. So panapa ndine nyaya yandiroda kukuonesai, asi ndinokumbira kuti ndisati ndaverenga vhesi yandoda kuverenga panapa, kuti tisvike pakuziva kuti sei vamakandiwa vakataura masoko iwayo. Secret yacho ndei, handitika, tichaiwana mubhaibheri secret yacho. So uye kuti tisvike pakuzowana muprofita 1 wandakuudzai uya ndizokuzivisai profita iye, chekutanga da kukuverengerai bhaibheri. Ndakuverengerai bhaibheri, ndiri kukumbira kuti iwewe wakanditarisa pane zvinongwa unamate kuti Mwari ndipei ndinzwisise zviri kuverengwa apa. Ndo chekutanga. Ndoda kuti ungoti usatora hako nguva yakareba yekunamata, ingoti Mwari nditenderewo kunzwisisa soko renyu riri kuverengwa panapa naElder Kanjanda. Soko renyu imimi Mwari. Anditi kuita kuti zvirege kuitike zviri pana 2 Corinthians chapter 4 verse 4 inoti kune vasingatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Ndava ndinoziva kuti pana anonzi Mwari wenyika ino anoklema kuva Mwari wenyika ino anonzi Satani, anogona kukupofomadza ukatadza kutonzwa chikava chiGiriki. Zvandiri kutaura panapa zvobva zvatadza kumeka sense. So ndaakuda kuverenga pana John chapter 16 verse ya 13. Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Tatotanga sonya yedu. Pandambotaura ndikataura kuti nhau dzechiprofita hadzisiyani nebhaibheri. Nei, nekuti kuti munhu anzi akuprofita panouya mweya wechiprofita, handitika. Asi mweya unouya wechiprofita uyu anongori Holy Spirit kana kuti mweya mutsvene, handiti. So iye mweya mutsvene iyeye haaiti chinhu 1, anoita zvinhu zvakawanda. Pamwe pacho anonyaradza vari kuchema, pamwe pacho anoonesa vanhu vasina nzira ovaonesa, pamwe pacho anopa vanhu tariro, pamwe pacho anoita kuti muone zvichauya mberi zvakakuvandirai, pamwe pacho anongokunzvengesai asina kukuudzai kuti pane zviruda kuitika. So that mweya iyeye ndiye anonzi mweya waMwari, ndiye anonzi mweya mutsvene, handiti. Vamwe vanoti Holy Ghost. So iye mweya mutsvene waMwari uyu kuti azovapo, toda kudzoka kumashure ndokuti tione kuti chii chinoitika panhau yechiprofita. Ndoda kuti undibate zvakanaka, unatsokunzwisisa. Ngatidzoke kuti tirege kunetseka kana nyaya dzakaita sedzakaiswa nana makandiwa idzi dzakuitika, urege kushupika, handitika. So ndoda kuti undibate undinzwisise zvakanaka pana. Ngatidzokei kumashure kuti mweya mutsvene avepo chinyi. Pakutanga kwezvese Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene vaivapo, handiti. Hakuna chinhu chakaitwa chisina kuitwa naJesu. Izvi tinozviwana pana John chapter 1 inonyatsa kutsanangura kuti kunze kwake kureva Jesu hakuna chimwe chinhu chakaitwa. Kureva kuti Jesu, Mweya Mutsvene naBaba vari kudenga, handitika. Jesu asati auya kuzvarwa pano panyika nemhandara Maria kupinda mumuiri wemunhu akanga achiexista ariko, but vakanga vaiopareta zvine order zvakarongeka, office by office. Office yaBaba ichitanga nana Adhamu, vachiuya vachitaura naAdhamu, vana Mozisi ari Jehovha Mwari Baba, iri nguva yake yekumanifesta panyika pano. Jesu mwanakomana waMwari
achiita kunge asipo asi aripo zvake. Mweya Mutsvene sometimes achiita kunge aripo, pamwe pacho achiita kunge aripo asi achiuya zvake kuvatsanangurwa madzimambo, vaprofita zvichidaro, but asiri pamunhu wese. Handiti Mweya Mutsvene uyu watinoda kutaura nezvake anova ndiye amutsa bongozozo iri. Saka toda kuti tione kuti chii chazoitika panapa nhasi panapa kuti tisvike pakadai apa. So kumguva Mweya Mutsvene yaioneka munana Isaiah, munana Elijah, achitaura imomo nemumadzimambo. Handiti panguva iyoyo akanga isiri nguva yake tingati yekuti acontrole kana kuti adominate kana kuti ofisi yake yanga isati yava active zvakazara. Handitika aishanda but achiti kunga ari limited. Handiti akamirira nguva yake. So ikoko ndo kune danger, ikoko ndo kwatoda kuti tinzwisise. Ndava vazhinji vakasara ikoko vasingazivi kuti Mweya Mutsvene ane umwe muoparetero wasiyana newaakanga achiita kumashure kuya. Handiti although achiita zvaaita but pane zvataakufana kunzwisisa zvaakuita nhasi uno kuti tirege kunetseka nenyaya yakaiswa navamakandiwa. Handitika right. Mweya Mutsvene ndataura ndikati Baba Jehovha Mwari Baba vaiuya vachimanifesta vachitaura nana Moses nana Adam kudzoka kumashure, tikabvako tikauya tikasvike nguva yaJesu. Handiti Baba ndobva vaita futi kunge vasipo asi varipo zvavo. Handiti Mwari Baba ndobva angonyarara hake unga asipo asi iye adini aripo. Handiti ukaerenga Philippians chapter 2 from verse 9 to 11 inokujekesera kuti Mwari Baba vakamukudza zvikuru vakamupa zita rinofura mazita ose kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame, avari kudenga nevari panyika nevari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe. Kureva kuti Mwari vakakumura bhachi ravo reumwari ndobva variti pamwanakomana wavo ndobva vamupfekedza Jesu. Handiti Jesu ndobva achiuya, Jesu ndobva auya, akuuya Jesu anouya ari nyama. Akafanana nesu. Pane imwe tsanangudzo iri ipapo inogona kutitorera time, regai ndiisiye, asi ukanatsa kuzoresearcha unoona kuti kuuya kwaJesu kuti afanane nesu, kuti tione kumugamuchira, kunyangwe zvazvo paine vamwe vasina kumugamuchira vakamuramba. Handiti nokuti Mwari akauya ari iye chaizvo, ari zvaari Mwari, tinogona kutadza kumugamuchira nekuti zvichida pamwe nyika inogona kungoita upside down. Izvi tinozviwana paMount Sinai paya vana veIsraeri vakumbira kuti toda kumuona Mwari wacho, but kungosimuka kwake chete Mwari kubva uko asati asvika pane vana veIsraeri, matombo akatsemuka, makomo akandengendeka, miti ichitsemuka nepakati. So kureva kuti Mwari mukuru chaizvo, ndosaka akazopfeka muviri wemunhu ndobva auya panapa. Right, auya panapa akaita mabasa makuru. Mabvi aifugama zveshuwa. Handiti vakafa vana Lazaro vaimuka. Handitika vana Jairosi vakamutswa. Mudzimai uya wekurwara kubuda ropa kwemakore 12 akaporeswa. Pakaitika zvakawanda zvekuti vanyori vakanyora, vamwe vachiri kungonyora mabhillions nemabhillions ezvinyorwa zviri kunyorwa, zvakanyorwa nezvichanyorwa pamusoro pebasa rakaitwa naJesu Kristu. But Jesu Kristu manje oenda kudzoka kumusha. Tisakangana kuti anga ine mission paakauya panapa. Mission yake yanga iri yokuzofa. Saka kufa kuya unyangwe kwairwadza, yanga itori plani yekuda kudzikinura iwe neni kuti tisvike pakunzwisisa pana. Tisakangana kuti tiri panyaya yavamakandiwa iyi. Handitika ndo kwatiri, usatombonetsekako. Zvese izvi ndimwe zvacho ndiri kutsanangudza kuti at least tifambire pamwe chete unzwisise. Saka Jesu manje apedza basa rake, akuenda apedza mission yake yekuti dzikinura, yekuti fira pamuchinjikwa, amuka nezuva retatu paya. Jesu akatomuka akatotanga zvekufamba, vakamuona. Handiti vamuona akatozokwira achioneka, inzwi rikataura zvikanzi muri kumuona kuenda kwaari kuita achipinda mugore, pinda muendere waari kuita ndo mudzoka kwake kwaachadini kwaachaita. Jesu aenda, but pane masoko akataurwa naJesu ndiwo ataverenga pana. But akanga atanga achiti regai ndiende ndindokukumbirirai umwe munyaradzi. Handiti
Handikusiyei muri nherera, handikusiyei muri mega. Ndinofara nekuda kwekuti nguva yaMweya Mutsvene ari kukumbirirwa kuna Baba kunzi handikusiyei muri mega, munofanira kusara muinaye. Ndio nguva yedu isusu. Saka muri kuona here maofisi matatu aya maofisi matatu anoembwa nevamwe kuti Mwari vatatu mumwe, Mwari vatatu mumwe, kuroti Mwari ari kuopareta ari mumwe chete, asi ari kuopareta muhutatu asi ari mumwe chete. Handitika zvichireva kuti pamwe pacho pari kutungamirwa naBaba, pamwe pari kutungamirwa naJesu, pamwe pari kutungamirwa naMweya Mutsvene. So oenda hama dzangu, ndinoda kukubatsirai neruzivo rwandinarwo, tinobatsirana. Handiti iwe uzondibatsirawo, iwe uchindibatsira ndichikubatsirawo, toda kuti tibatsirane pana. Oenda ndo paanokumbira kuti Mweya Mutsvene avepo. Mweya Mutsvene achikumbirirwa kunzi avepo, maindi yedu isusu yevanhu yakangotanga kufunga zvaitwa naIsaiah, zvaitwa naEzekiel, zvaitwa naJohn, zvaitwa naElijah. Kuti kana auya Mweya Mutsvene achangopfurira mberi, anopfurira mberi, asi ane umwe muoparetero waakuita wakasiyana newekare. Kusiyana kwekare neizvozvi ndekwekuti auya uyu number one akupinda pamunhu wese atenda kuzita raJesu, zvisinei nekuti ndimambo, muranda, muprofita, murefu, mutsvuku, mukobvu, akaita sei, akusvikogara kuita ugaro hwake mumuviri memunhu wese atenda muzita raJesu. Obva ati inini, iwewe kune iwewe wagamuchira Jesu, watenda kuna Mwari, iwewe wava temberi yaMweya Mutsvene, imba yake iwewe. Kuroti sekuru Gibson vari kuChegutu vakatenda kuna Jesu, Mweya Mutsvene anenge arimo mumba inonzi muviri wavo. Munoziva here kuti miviri yedu ine accommodation, ine imba iyi accommodation yekuti kana usina Mweya Mutsvene automatically madhimoni arimo, nekuti haakumbiri madhimoni and haasi paine vacant, haasi nzvimbo isina kugarwa. Ukaona asi mwauri inhau yekuti muna Jesu. Kana musina Jesu, nyange uchizvita handina madhimoni, as long usina Jesu arimo. Handitika izvozvo ndo chokwadi chemahara chisikatengeswi, chandakuudza ichocho. Munhu wese asina Jesu automatically madhimoni adini arimo. Ndawa pane accommodation inotsvagwa nemadhimoni yekugara mumuviri wemunhu, ende muviri wemunhu unoaccommodata madhimoni thousands. Tarisai region paya akabuda more than 2000 madhimoni aiti tinozi region nokuti takawanda, aigara pai muaccommodation inonzi muviri wemunhu. Imomo ndo mwaakugara Mweya Mutsvene kune munhu wese atenda muzita raJesu, munhu wese. Soko raMwari rinobva rati nemazuva ayo ndichadurura zvomweya wangu pamusoro penyama yose. Kureva kuti kamwana kakurizina, in fact nyangwe kasati kakurizina, tinokadedicata kana kukakumikidza kuna Jesu, kakutoprotectwa naMwari. Mweya Mutsvene akutoziva kuti itemberi yangu iyi. Handitika so vese vatenda muzita raJesu Kristu vanenge vana Mweya Mutsvene. Taakuona kusiyana kwekuopareta kwaMweya Mutsvene kumashure naizvozvi. Kumashure kwaaipinda muvatsanangurwa vaMwari, pane vavakangosanangurwa kuzi ava ndo vanotauriswa naMweya Mutsvene. Nau izvozvizvi wawedu tese vanonzani, pane shumo inotaurwa nevanhu yekuti vamasendeke vakati ndedzemunhu wese. Pachitaurwa kuzi vamasendeke vaiziva nyaya yamasendeke naChidhumo yekuti anzi vakambosangana nebhazi ravakamisa vakati ndoda kurepa munhu wese. Azi pakazoitawo mumwe musikana akati kune imwe chembere, imimi mbuya chimirai pasaidi, ini ndichaitwa hangu katu nepenyu. Vikazi nambuya aiwa amasendeke ati ndedzemunhu wese. Saka pandati ndezvemunhu weshe ndo yandabva ndafunga hangu iyoyo. Tichipfurira mberi kutsanangura nyaya yedu, right,
Ndakudzoka pavhesi yandamboverenga manje uchizwa zvainoreva futi kechi2. Asi kana asvika kuda kuti Jesu aenda akusiya mweya mutsvene patinotenda kuti ofisi yake ndope yakatanga kuva active ndepana Acts chapter 2 pazuva rePentecost pavanga vakaungana vese vadzidzi vaJesu vakatanga kunzwa kutinhira kwemhepo zhinji yakabva kumativi mana enyika, vakatanga kutaura nendimi itsva, mumwe namumwe paakapiwa namweya kureva kuti hatizivi zvavaitaudzwa ipapo namweya mutsvene, asi umwe naumwe aingotaura, vakaona ndimi dzinenge dzemoto dzichiburukira pamusoro pavo. Acts chapter 1 verse 8 yakanga yapromisa ikati, asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. So mushure mekunga vazadzwa nesimba remweya mutsvene vakatanga kupararira, vanga vasikachatyi. Before vasati vazadzwa nesimba remweya mutsvene vaitotya, vachigara vakazvivharira mumba, vachitya vaya vakanga vakauraya Jesu. Asi pavakazozadzwa nesimba remweya mutsvene ndo patakaona kuti vanga vasikachatyi, vazhinji vacho vakatozofira ivhangeri, nokuti kufiye yakanga yabviswa pavari vasikachatyi. Why? Nekuda kwamweya mutsvene. Anditi so ndakudzoka pavhesi yangu, musakangano kuti tiri panyaya yaprofeti Makandiwa. Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchatitungamirira muzvokwadi yese. Number 1, mweya wazvokwadi. Number 1, mweya wazvokwadi. Number 1, mweya wazvokwadi. Nzwisisa panoti mweya wazvokwadi. Kureva kuti kune mweya wazvokwadi kwouya mweya usiri wezvokwadi. Yauda uchizojeka manje nyaya. Kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yese. Ndakuudza kuti udza mwoyo wako kuti Mwari nditenderei ndinzwisise manzwi aya. Uchakutungamirirai muzvokwadi yese. Hama dzangu, kunamata hakushupi. Ini ndinotaura pachena ini, kunamata hakushupi zvachose. Why? Chinoita kuti kunamata kushupe tiruda kuzviita isusu. Anditi yeta patinofana kuitirwa naye, iye ndiye anofana kutitungamirira muzvokwadi yese. Romans chapter 8 verse 26 inoti, mweya amene anotigomerera nekutireverera kuna Mwari, nekutinyengeterera isu, nokuti isu tagara hatigoni kunamata. Hakuna munhu anogona kunamata, nyangwe Abrahamu, Isaka naJakobho chaivo avasingagoni kunamata, nyangwe vana vaMakandiwa havagoni kunamata. Munhu wese anotozogona kunamata nekuda kwaiyeyu auya akumutungamirira muzvokwadi yese. Kureva kuti nepakuprofita ndiye anofana kuita sei? Ndiye anofana kutitungamirira muzvokwadi yese. Nokuti haangatauri zvake, asi anotaura. Kureva kuti mweya mutsvene achiuya ari kuita unge muranda kune rimwe bandiko remutumbi wake. Ari kuita unga muranda kuti ndiri kuenda kuvanhu, ndiri kuenda kundogara mumuviri wakanjanda, asi handina kana chekutaura mwaari. Mweya mutsvene ari kusvika pauri asina kana information yaainayo iye. Handiti ndozviri kutaurwa panapa. Haangatauri zvake, asi zvaakanzwa. Kureva kuti pane zvaakanzwa iye, kwete zvake zvaakakrieta, kwete zvake zvaakagadzira. Ane zvaakanzwa mweya mutsvene zvaari kuuya nazvo kwatiri senyika, sevanhu. Ndizvo zvaachataura, uye achakuparidzirai zvinouya. Zvipi zvinouya zvaachatiparidzira? Kune zvakawanda zviri mberi. Negehena chairo anofana kutiyeuchidza kuti hama dzangu, mukafa musina Jesu muri kuenda kugehena. Zvese izvo anofana kutitaurira izvozvo. Zviri mberi kweduzvo anofana kutionesa. Handiti ndo basa rake iroro. Handiti asi anenge achishanda sei? Verse 14, uchandikudza. Number 1, kureva kuti ukangoona munhu ari kuprofita achitaura kuti sorry, ndiregerere ipopa, asi ndoda kutaura chokwadi, ndo chinofana kukubatsira. John inoti muchaziva zvokwadi, nezvokwadi ichakuponesai. Hosea chapter 4 verse 6, vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Saka ndandiroda kuti pandatanga ndati sorry, ndikukumbira kuti ndikuudzei kuti ukangoona munhu ari kungoprofita
achirova kurura pasina zita raJesu, achingotaura vana Gabrieri, vana Mikaeri, vana Andiriya, vana Simabhiyo, vana Tsidhiki, chakuti nezvimwe zvakawanda zvaakuya mazuva ano. Number one, is a question mark. Uchandikudza nokuti achiprofita muprofita anofanira kuprofita achikudza Jesu, nokuti ari kutaudzwa naMweya Mutsvene ari mwaari, Mweya Mutsvene asina chake, Mweya Mutsvene ari kutora pane zvaJesu. Saka Holy Spirit kana akutaura mwatiri pasina Jesu, mwauya panapa, problem yenyu iri kubve kuna tete wenyu. Mwauya panapa, problem iri kuna sekuru. Mwauya panapa, ruvengo ruchiiswa mumhuri, mhuri dzichipesana, zvopesana neBhaibheri rinoti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare rwaMwari. Kuroti uyo akutaura uyo asingadzoki kune zvaJesu haasiye. ZvaJesu ndezvipi? Bhaibheri chete ndo zvaJesu, nokuti Jesu wacho ndiye Bhaibheri. Jesu ndiye soko. John chapter 1 noti pakutanga soko rakanga ririko, soko rakanga riri kuna Mwari, soko rakanga riri Mwari, soko rakazoya panyika rikazova nyama. Asi vose vakamugamuchira, vakavapa simba kuti akunzi asi vakamu, asi rambonzi rakuzonzi vakamu. Unaverenga John chapter 1 kusvika udarike verse 12 uchingoverenga, unopedzisira wambovhara kuti Mwari munopenga here? Saka zvinoda Mweya Mutsvene uya futi kuti akupe kunzwisisa. Hanzi uchandikudza nokuti uchataura pane zvangu akakuparidzirai izvozvo. Uchatora pane zvangu. Nokuti uchatora. Saka Mweya Mutsvene uyu anongoparidza, anongoprofita, achingoshandira pasina Jesu, pasina zita raJesu ndeupi? Ini ndinotenda kuti ndauya kuzokupai muprofita wezvokwadi anonzi soko raMwari, anonzi soko raMwari. Saka izvezvi ndakuchipindura nyaya yaprofeti Makandiwa ye1 million. Izvezvi ndo yandakuchibata manje, nyaya yaprofeti Makandiwa ye1 million. Vamwe vari kuti Makandiwa ari right, vamwe vari kuti Makandiwa ari wrong. Vamwewo ndo vakuti Makandiwa kana ari kuda kubheja kuti 1 million iiswa apo tofembera chinhu chiri muhomwe wake. Vamwe vari kuti nesuwo ndimusunda gorera aidaro aiti inini ndinobvisawo 1000 yangu, neniwo ndabvisawo 1000 yangu, ndichaisawo chinhu muhomwe. Pane idzo ndianidzo mazita angu ndiconfuse, akabuda pana Zigo aiti isu tinoda kutanga tasvika ipapo totorawo ivhure ipapo. Kana tatora ivhure ipapo tichityira kutsitikwa. Chiprofita chaMwari chotsitikwa, chiprofita chaMwari chotsitikwa naMakandiwa, kana kuti chotsitikwa nemweya futi waMwari. Mweya waMwari wotsitika zvemweya waMwari. Imo arume, ndirushaya kuti ndotangira papi kuti tinyatsobatsirana zvakanyatsojeka. Hama dzangu, chiko inga vamwe makadzidza wani, ina handitorina kudzidza, ndakagumira hangu kuprimary chaiko. But vamwe makadzidza mukaita madegree, madiploma, what, but muri kutadza kungonzwisisa. Saka nekumwe kutaura ukaona ukadzidza stereki usina kudzidza Mwari, you are nothing. You are nothing pasi panapa. That's why muchiona kuti murume akadzidza zvekudzidza zviya akazadza vana nyika ino yese unga bhuru remashanga. Umwe mwana kuIndonesia,
umwe kuEurope, umwe kuSouth Africa, umwe kuMozambique, umwe kuNamibia, umwe kuChirugwi, umwe kuMazoe, umwe baba uzoona chikoro chiripo. Chirungu chacho ungafunga kuti pamwe ameno achita apana zviripo paya. Kusvika waziva Mwari. So pane vamwe vakutaura kuti tinoda kundotanga tatora ivhu reipapo tichitya kutsitikwa. Vaprofita vaMwari vari kutya muprofita waMwari. Alright, kana even makandiwa asiri waMwari. Izvo zvaakangotaura izvozvo chete. Inini ndiri muprofita waMwari handityi. Nyangwe kusvikapo ndichita basa rangu raMwari handivhunduki. Why? Because ndina Mwari. Mweya uri muna makandiwa kana uri waMwari haurwisi uri mwandiri waMwari. Mweya uri muna makandiwa kana usiri waMwari ukarwisa uri mwandiri waMwari haukundi. So ngatichionai kuti vamakandiwa vari wrong here. Inini ndiri kufunga kuti handifanirwi seni kanjanda, handifanirwi kuataka makandiwa, handifanirwi kuti makandiwa ari wrong kana kuti ari right. Why? Nekuti makandiwa relationship yake naMwari handiizive. Ini chandinoziva personally, chandinoziva ini ndechekuti ndinoteerera masemoni amakandiwa pamwe pacho. Une nguva yaanofamba neBhaibheri, kwandiri ndinomuti a great teacher. Une nguva yaanofamba neBhaibheri zvokuti kana wakagarisika hako uri mumba mwako uchirwara uchiteerera semoni yake yaanenge achiparidza unogona kupora. So izvozvo zvine confirmation yekuti handizi kuzvitenda kana kusazvitenda, zvine confirmation yekuti chinotaura Mwari ndiMwari. Handiti paanoparidza maziviro nemajekesererwe anoita Bhaibheri, zvinoratidza kuti pana Mweya Mutsvene uya ati kana auya haatori pane zvake, achatora pane zvaJesu. ZvaJesu ndezvipi? Soko raMwari. So Mweya Mutsvene kana auya, ndine vanhu vakawanda vanondibvunza mibvunzo kuti Elder Kanjanda, especially vakakura neni, takakura newo, hauna chawaimboziva iwo zvokutoti nyika yaitonditarisira kuti ape ndo vamwe vachafa vachitambura. Handiti? But tiri kushamisika nezvawava kuita muna Mwari pachechi kutonzi Elder vasvika. Uyaitisire Elder nguva. Handiti? Right? Izvozvo zvega izvozvo zvinofana kukuonesa kuti pane akapinda mumunhu. Kana apinda mumunhu, nyangwe riri fuza, nyangwe pane manzwi akarehwa pamusoro poupenyu hwake, iye akapinda anobvarura madhoketsi enyaya dzese. Rimwe dhoketi rakavharurwa munhu anangana negehena pamuchinjikwa. Mbavha yakanga iri kurutiviro yapinda mumoto. Madhoketsi akavharurwa ipapo, umwe akapinda mugehena. Asi imwe mbavha ikanzi ndinokuvimbisa kuti nhasi tichanga tiri tese muparadiso yaBaba vangu. So zvinoita makandiwa, inini ndichitaura kusaidi kwangu, ndiri kungoti inini message dzinoparidza makandiwa dzakawanda dzacho ndinoteerera ende dzinondiropafadza. Saka ndaakudzoka panhau ye1 million. Nyaya ye1 million. Varume chenjerai panyaya ye1 million. Maprophets chenjerai panyaya ye1 million. Chandoda kuti muchenjere ndechekuti muBhaibheri zvakamboitika. Nyaya iri kutaurwa namakandiwa ye1 million muBhaibheri yakamboitika irimo. Mumwe akuti Elder Murutiko, muBhaibheri mupi papi futi? Chimirai ndikuverengerei Bhaibheri.
ina handidi zvinhu zvekuti ndinyanye kungotaura ndega. Bhaibheri racho ripo, ndauya naro ndinotori naro pana. Ndiri kuda chapter 18 ya First Kings. Dai ikasatiza vhesi yacho. Verse 21, chapter 18 yamadzimambo wekutanga, kana kuti First Kings chapter 18 verse 21. Ndakuerenga. Zvino Eria akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba muchifunga mifungo miviri kusvikira riniko? Kana Jehovha ari Mwari, mumutevere; kana ari Bhaari, mumutevere iye. Ayaya. Pandakangonzwa makandiwo achitaura nyaya iyoyo ndokwakamhanya pfungwa dzangu. Ndinotenda kuti ndimwe yamutsvene akandijekesera. Pane nyaya yakaitika mubhaibheri pandaverenga. Panguva yaElijah, vaprofita vakawanda vakaurayiwa, vaimirira zvokwadi yaMwari vakaurayiwa. So Eria anotopupura achitaura kuti ndini ndega muprofita waMwari wasara. Vamwe vese vamuri kuti vaprofita havasi vaMwari, ndevaBhaari. Vanotenda kuna Bhaari, kureva kuti vari kutenda kuchifananidzo chavari kuti ndiye Mwari. So Elijah ndo paano chiratidza vanhu simba raMwari kubudikidza nekungodeclare kuti ndataura kuti mvura haichanai kwe3.5 years. Iye haana kuti kwe3.5 years, akati kusvikira ndataura kuti ngainaye. Saka kuzotaura kuti ngainaye wakazozviita after 3.5 years kuti mvura ichinaya panyika. Zvinova zvakakiriyata ruvengo rukuru kwaari naAhab, rwekuti iye Elijah, mambo waIsraeri uyu, akanga ari kuti waomesera vanhu, utori mutambudzi wevanhu, iwewe wava mhandu. Saka vakamutsvaga, vamutsvaga zvekuda kumuuraya, Mwari achimuchengetedza achimudzvengesa. Pane dzimwe nguva aindogara munzvimbo isina mvura, akazoendeswa kushirikadzi yaZerefati, kwakaitika zvishamiso minana mikuru. Asvikira shirikadzi iyaya iri kuti ndoda kudya tufu twasara netumafuta twasara nemwana wangu ndife. Iye akati chitanga kubikira inini izvozvo. Mukadzi uya abva ateerera muranda waMwari akamubikira chikafu chikasazopera futi nemvura haina kuzoshayikwa pamba ipapo, asi vamwe vachitambura nekuti panga pane munhu waMwari anga achigara ipapo, Elijah. So kune nyaya yedu kwandaverenga kunoku ndekwe panga pa Mount Carmel, pa gomo reCarmel. Pa Mount Carmel ipapapo ndo pakazonzi naElijah ngatidanei vaprofita vaBhaari vauye panapa. Vaprofita vaBhaari vauya panapa, tigadzire chibayiro chemombe. Vaprofita vaBhaari vadaidze Mwari wavo. Kana Mwari wavo achinzwa achipindura, chibayiro ichi toda kuti chipiswe nemoto uchabva kuna Mwari wavo. Hatisi kuda kubatidza moto isusu, asi Mwari waBhaari ngaaburutse moto. Hama dzangu pakabude bishu. Ukaerenga Bhaibheri zvakanaka unonzwa kuti vakatomuka vachitenderera vachiita sei kubva mangwanani kusvika masikati. Kuita nekuzvicheka kuti Bhaari uripi. Vakubuda ropa kuzvicheka maoko esai nemakumbo mwini nemuviri uyu kuti Mwari waBhaari uripiko? Where are you, the God of Bhaari? So Elijah pamasikati ndo paanombobudisa vhesi yake achiti, sheedzerai kwazvo pamwe Mwari wenyu wafamba rwendo. Kana kuti wakavata unofana kumutswa, kana kuti wakanganwa mumuyeuchidze. Bhaari ndo paanonyarara. So ndoda kuti kune vese vari kufunga nhau yekuda kuenda ku1 million, enda uchiziva kuti uri muprofita waMwari. Kana usiri muprofita waMwari, gara warega kuenda ikoko.
Why? Because panguwa yauchaenda ikoko uya anosimboti uri pamberi pevanhu uchiprofita achidaira achikunzwa achipindura wasvika uko achanyarara uko. Uchanyara pamberi pevanhu kuita unga imbwa yakwira iri 1 mubhazi uri ikoko. Ndati ari kuziva kuti muprofita waMwari iyeye ngaaende ku1 million. Ende achisi chiri chakaitwa naMakandiwa, hakusi kutamba naMwari kwakaitwa naMakandiwa. Makandiwa ari kumiririra zvokwadi. Ndoda kuti muzive kuti zvataurwa naMakandiwa izvi inini ndiri kuzvisapotawo. Ameno vamwe inini ndiri kuzvisapota. Ndava vanhu vedu vapera, pfuma yevanhu yapera. Zviri pana Mark chapter 5 zviya ndo zviri kuitika, kuti munhu akarwara, kurwara kwekubuda ropa, akapedzerwa pfuma yake nezvose zvaangainazvo nevarapi vazhinji, asi kurwara hakuna kupera, akatowedzerwa, kwakatonyanyisa kurwara kwacho. Vanhu vari kubirwa nevaprofita, vari kuzviti vaprofita, vari kubira vanhu, vapedza vanhu, mbavha dzazara. So vaMakandiwa, pfurirai mberi nekuparidza zvokwadi. Ari kuti ndiri waMwari hande kumiliyoni. Kana asingadi mari, unotanga watora ivhu uri munhu waMwari, ivhu rei, enda naMwari ikoko. Unoda kutanga watora ivhu panzvimbo yaMakandiwa yaanonamatira, ndokuti uone. Kana uri naMwari, enda naMwari, usaenda nevhu. Ivhu rechinyi? Saka hama dzangu, ngatisvinukei, ngativhurikei. Muprofita mukuru andauya kuzokupai soko raMwari. Verengai soko muzive zvokwadi. Verengai soko muzive zvokwadi. Verengai soko muzive zvokwadi. Verengai soko musavharwa nemiwo vari kuendesa pfuma dzavo, mbudzi, mombe, hwai, huku, kupusa here. Hamugoni kudana Mwari mimi. Jeremiah chapter 33 verse 3 inoti danai kwandiri. Haina kuti endai modanirwa, danai kwandiri. John 4 verse 24 inototaura kuti Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya. Iyo ndo inotaura futi ichiti Mwari vari kutotsvaga vanovanamata, kuita zvekutsvaga ari akavasika. Ndava hatichadi kunamata Mwari, taakuda kuenda koswera tichiudzwa uzi mbege mako mune tsono, waisa chipeneti, wamwa mazoe blue, ndo zvatakuda kuzera kuti zvinotibatsirei izvozvo. Zvotibatsirei. Tarisai vaprofita vakuru vana Ezekiel Guti. Sati wakambomuzwa achitaura kuti mubhutsu mwako mune ngokho. Zvinotibatsirei izvozvo. Ezekiel Guti akaparidza pasi rese, ndofunga akasiya nyika dzinenge 26 chete. Enda achitendwa kwaanenge aenda kuti munhu waMwari, man of God. Imi nhasi chamakungoda zvishamiso chete. Saka kunyeperwa kwawanda. Saka masoko angu ekupedzisira inini saElder Kanjanda, ndiri kutaura kuti vaMakandiwa zvavakataura zviyazvi, vanga vasiri kupenga. Imimi musavatora zvisizo. Makandiwa haana kuti inini ndini muprofita chete. Imimi hamusi vaprofita, indini muprofita. Akataura kuti neni ndinopotsawo. Kureva kuti Makandiwa is not a prophet, but mweya unopinda muna Makandiwa ndo unoprofita. Saka Makandiwa akada kuprofita, iye mbune pachake akati ndoda kuprofita, shuwa anopotsa. Asi mweya mutsvene akauya paari haapotsi. Muri kuzviona here? Mutsauko uri pana. Saka hakuna muprofita anopotsa kana aina Mwari. Saka vaprofita vanopotsa ndevabhari. Vanopotsa vaprofita ndevabhari. Saka kana Makandiwa achiti ininiwo ndiri prophet ndinopotsa, kureva kuti inguva yaanenge ari kuda kuprofita zveexperience. Akada kuprofita zveexperience, ndakamboprofita zvakadai ashandisa experience, shuwa anopotsa. But akatendera mweya waMwari kuti uye pamusoro pake aprofite, mweya waMwari haupotsi. Haupotsi mweya waMwari. Hazviiti, hazvigoni. Mweya waMwari unotaura izvozvo chaizvo. Hezekia paakatoudzwa unzi waakufa
nemuprofita Isaya ende anga achifa zveshuwa. Prayer ikachinja pfungwa dzaMwari yakanamatwa naHezekaya. Isaya akazodzokazve achiti ano munamato wako wanzwika uko wakuwedzerwa dzimwe 15 years dzekurarama. Achiudzwa chokwadi pasina kutenderera akatodzirarama. Jobho paakawedzerwa 140 years akatodzirarama. Saka mweya waMwari haupotsi. Saka chinoita kuti mwe tipotse maprofits tichiprofita zveexperience tisina mweya waMwari. Maprofit ina ndisi muprofita. Kana ndichiprofita wapeno handitozvizivi. Asi I'm not a prophet. Asi muprofita wangu ndiye uyu. Ende usafunga kuti ndinouya pasi pemuti kuzoprofitwa newe. Ndinaye muprofita uyu. Uyu ari pano. Profeta. Ava profeta. Anokutungamirira muzokwadi yese. Hautamburi, haushupiki. But kana wakaperforma ndangariro dzako naMwari wenyika ino, hauzvinzwisisi kuti muprofita. Unototi varungu vakanyora. Ndobonai pachikamu chinotevera. Bye. God bless you. Fear not. Sin not. Mwari wekudenga, Mwari werugare akwanire nyasha akuitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.